Hello. Hello. Kuliendera ruta nayo. Yeah, ndini. Right, yo kuliendio hamba ofere kandi kuza kufa. Kwenda. Ayo ayone zero kafondra munhu kauchitanzi ndikomedi iyama ya comrade nyoka ya mabhunu munhu yeye unomziya ere. Andimuzive kanditi mimi vanhu ndimunoya muchitaura kuti ndiri hama yanhingirikini ndobva ndakudedza kandokubvunza. Aiwa iwe munhu yeye haisi hama yachona inini ndini hama yachona yo kuliendi ndokuuraya iwe wazinzwa. Imutadza kuraya Mnangagwa. Tangai mauraya ana Mnangagwa moda kuzodikina kurayani iwe mira dzikamai handina zvandinoitwa nemunhu nini iwowo katondi iwe hapana chi aiwa iyo unopiwa information yekunyeba nemunhu yacho kuzoti hama yachona iye hama yachona ere munhu yeye ega but imimi hamungotanga nekutoti imimi munonzi munorayani iwe munoona kuti mira mune capacity yekuzviita ere zvekuraya izvozvo. Aiwa bo mira hazvinetse imimi muda kundurayira kupi kuSouth Africa kana kuZimbabwe boss ndoona kuti muri kuningira boss inapa ndakatokutarisa imimi ndimi kana muri mimi kuchita hama dzanyu nyuka yemabhunu muri kutoshaya mari kuti mubuditse umwe wenyu muri kutota mari yekudhonedzerwa nenyika wozowana mari yekunzi uda unouraya nini iwe imi muda kuzviitira kupi ndiweko kugereka kuti mimi muite kuya kunoku iwe kubiwo kodondikuurayire sarudza kodondikuurayirewo chero kwamunenge matofunga utotira izvezvi nini ndiri kuSouth Africa iwe unopiwa information yekunyeba yekunzanzi mari hapana handi mari iri kubuda iri kudyiwa namudzingwa ere mudzingwa ndiye ari kudya mari mudzingwa wacho makamubatisa here mari yacho bosi pane zvimwe zvekungojera ngoti mimi nenyaya dzenyu dzenhamo dzenyu dzekutambura motanga kunongedzera munhu ningi ndiye ari kudya mari iwe chamwari mira kana uchidaiwo ndinokusendera mavhi11 mudzingwa akatosiya passport kumba passport yake yakatiwana gulezi ndo zvinoita kuti asafambe izvozvo nekuti haana passport because mudzingwa wacho nanga akutoda futi gulezi saka akabva abatirwa passport unozoti mudzingwa akatoba foni yangu here nini futi aiwa but inini zvekuaccusana kwenyu namudzingwa inini ndozvipinda papi mimi zvekuti makaaccusana namudzingwa because inini ndoda kunyatsoziva iwo unoziva kuti nyaya idzi tichifambira nyaya tichitsvaga nyaya tichiita sei isusu nekudawo kwatinoita kana kuti nekusapota kwatinoita uyu nyoka yemabhunu nepower anenge achiisa mustruggle rese rere handiti tinenge tichitoda kuti tochimirawo naye hatikakwanisa kumusiya ari mumaoko ezviganando zvakadai imimi muripo maakubudikira nanga makutochikidzirana nakulendi womumwe munhu asingatye zvake kana kuningina ini ndisingatye kana kuchikidzirwa neZANU-PF wozotaura kuti iwo wakuda kuningina itai solution yekuti mubuditse munhu mukati imimi muri kuita sei about that makungotanga kufokasana zvinhu zvisina ndibasa rese izvozvo makufokasana namudzingwa apa brother yenyu yacho irimo mukati muri kuronga chii nazvo izvozvo right isusu hatina kubudikira ende chinoita kuti tifokase namudzingwa inyaya yekuti mudzingwa ndiye akapiwa mari akadya nditika ende isusu haisi nyaya yekuti kuti hanzi tinotya kuti hanzi iwo ndiwane tiri kuti iwo usape vanhu information yekunyeba tanga watibata isusu hama dzachona tiri padhuza nditika akapiwa mari nani mudzingwa wacho akapiwa mari nani ndimakamupa here mari imimi pane zvandakanzwa uchitaura uchitanzi Saruwa akapiwa 25,000 handina kuti Saruwa akapiwa 25,000 ndakati ndakanzwa nyaya yekuti pane akapiwa 25,000 asi nini handidi zvekutaura mazita because handina proof yekuti ndiani imimi kana makutoti Saruwa akapiwa 25,000 tiudzei nyaya 25,000 yacho yanga iri yei 25,000 yakapiwa mudzingwa yakanzi mudzingwa adzorere kune munhu akaisa deposit yemasofa because comrade nyoka yemabhunu ndimukoma wangu inde vaitotengesa masofa nditika kupi ndakuchitokudza zvimwe zvinhu zvamanga musingazive mukona mhosva yemasofa itori mhosva yechokwadi here handika but Saruwa akakwanise kutaura achitaura zvinhu izvozvo because haazviziva nditika saka 25,000 yakapiwa mudzingwa 25,000 yachona haana kana chaakambobvira kana aishandisa ende haana chaakataura haana chakataura pamusoro pemari yacho saka muti mudzingwa ndiye akatiza 25,000 ndo zvatinototaura because mudzingwa wachona handiti paakauya kumba paakasiya passport anokanzwa aita kuti ini handikwanise kuenda kukoti because hanzi kwandogara kure anenge achitonyebawo zvake because inyaya yekuti haana passport mapepa haasisina because akasiya passport kumba akatobuda nefoni yangu mudzingwa tichitaura nyaya 25,000 iyo tichironga kuti iwewo uende unodzorera munhu 25,000 yake then imwe case yoitwa withdrawal but so far hatisina communication naye kuti titaure naye because phone number dzake dzaini hatisisina 25,000 emutara maranzi reka kuti ma-US amaranzi but imimi mudzingwa picture yake face yake makanyatsomutarisa tingatarisa kuti munhu wekuti pakambopfura ne25,000 here pepe because mari zvainoita inotochinjawo munhu kungoti angopolishikawo angoratidzika makamutarisa pakapfura ne25,000 kuti muri kungoaccusewo munhu
angakwanise kunge achichinja nemari kana ndakakuratidza foto rake kana uchimuziyawo munhu wekuti plus futi mari haikwanisi kunge ichichinja munhu kana ne4-5 days kana atambira mari. Saka imimi imahomani but muri fani so saka why is it vanhu mari dzese dzakazosvikira mumaoko ana Mudzingwa sei imimi muripo makatadza iri kuitawo inonzi kakurongeka mobatanidza mari moita zvinhu zvenyu moita rongation dzenyu kungoti mari inobatwa nanhingi because like kuZimbabwe ndiri kunzi kuti ameno iri kunzi sister yenyoka yemabhunu iri kunzi ndiye ari kubata mari pakatadza iri kuitwa that plan iyoyo imimi kwete kungoningirina makangogara muri kurongerwa zvino anzani uya usarwaka ndiye aringa achingori pafrand achimhanya imimi hauna yakasungwa ndenyu why musiri kubuda muri pafrand mimi why musiri kutaura even kana mungati muma WhatsApp channel ake munotya here kungobudawo muchitaura muchipa maupdate mamwe ari necessary kwete zvekutaura zvepolitics ngotaura kuti nhasi tazodaita nyaya yanhingirikina yenyoka yemabhunu muri kuita zvekuita sei ipapo imimi zvazvinoita manje ndezvekuti Sarwaka wacho napakobaina ndinotomusendera maaudio kuti ambopawo vanhu muchannel make but haaise maaudio achona kurongeka takatorongeka but inyaya kuti takamuudzawo zvatinenge tamuudza iye anozochinjurudza otanga kutaurawo zvake ega iye koima hamugone kuisa mega ere maaudio acho muchannel macho direct muchannel munoiswa audio naadmin isusu hatisi maadmin saka iye akati munondisendera moita sei ndozoforwarda muchannel but kubva pandakamusendera ndakatomusendera maaudio anosvika kana ma20 ndichitaurawo zvandinenge ndichitaura nezvimwe zvinhu zvatinenge tisangana nazvo zvimwe zvinhu zvinotomboitika kumba chako but haana kana chaanoita. Saka mukuti Sarwaka haana chaanoita futi saka makublema munhu wese because ndiri kunzonga mamuchimboblema Mudzingwa muri kublema Sarwaka here apo tinyatsoita deep nenyaya yacho imimi futi. Sarwaka pandiri kumublema ndepekuti ndakamusendera maaudio kuti aise maaudio muchannel vanhu vanzwe zvandiri kutaura inini hama yachona haasi kuita arida kunzwikwa iye muchannel ndosaka iye arida kuramba ari pamberi ari ega. Saka tingati ari wrong here ko kana already pane zvaanotaura zviya haana here zvaanenge achitaura zvamunenge mamuudza mumashoko because angononga asingati achikuprotecta kuti voice renyu risanzwike. Pamashoko edu atinotaura isusu haana kana chaakambenga ataura wake chandakambonzwa. Which means pane zvaanotaura anenge achitaura zvake ega. Anotaura zvake ega. Saka mimi don't you think kuti haasi kutokutrusta iwo futi here mimi? Inini rozakana personal number dzake ichedzi dzakatondinyima ameno dzimwe number dzandinotaura naye dzandanze ndedzerevolution. Aiwa obviously kapa zvinhu izvi hapana munhu paanokupai personal number because personal number zvinoitika vanhu vanotanga kuzosecha munhu kwaanogara chichi zvese izvozvo unoziva kuti vakomana vacho anenge ari pakuhanda kana kuti pazvigananda chichi ndonyaya inenge chinetsa but imi panyaya yekunyadzosungwa kwanhingirikino wenyu imimi tiri because pane pamwe amana isusu tichitarisa nyaya everyday tichita sei inini hangu personally panapa ndotozikanwa nembiri kuti handitodi ZANU-PF ndinoirowa kubva kuseni kusvika manheru handitodi kana kuinzwa nezvayo nganzwa munhu achitota zve ZANU-PF ndobva ndatomubloka kana panhingirikino yangu blazo yenyu mimi nyaya dzakanyatsosungirwa imimi chazvizvazvo dzinonyazori nyaya dzechii maana wamamwe madhiri here ekuti anga munhingirikina tingati ichiri nyaya yekuti munhu akatorerwa nyaya yepassport here yaya imimi makazvitarisa imimi kana kuti mukuti ZANU-PF ndo yakamutera nyaya yekuti anga agena momentum muSouth Africa zvakanyanya angunzi ari kuinfluenza vanhu. Nyaya yekutanga jejayo ipapo uda kuti munyatsopanzwisisa nyaya yekutanga yakabatirwa inyaya yemapepa kuti anga asina passport. Ndo nyaya yekutanga saka kuSouth Africa zvavanoita vanoti kana wakabatwa ndopavanotanga kuinvestigata dzimwe nyaya then nyaya yechi2 ndopa akazobatirwa nyaya yenhingirikino yepolitics dzekuZimbabwe ndo nyaya yechi2 then iyi nyaya yechi3 iyi munhu anga akadeposita mari masofa anga ari muprocess yekuti apiwe masofa ake but izvezvo haachakwanisa kupiwa masofa because uyo haachakwanisa kunge achigadzira masofa kana kuti aindonhohodha mamwe masofa kuti adzorere munhu ndosaka yakatozoitwa imwe nyaya futi. But pane nyaya yakayestand imwe yakambobuda ichibudiswa pane Ananiki Mangwana nepolice Zimbabwe chechi yaitobuda ichiita warrant of arrest yestand ainzi akavhara munhu mari yestand kuZimbabwe yeye. Idzo nyaya idzo ndofunga dzanga dzakungosanganiswawo nedzepolitics kwete kuti stand aitengesa aiwa zvemasofa izvi ndofunga ndazvichenesa kuti zvemasofa izvito. Imi zvemasofa ndo zvamunyatsori shuwa nazvo kuti diriro rakaitika. Inini ndiri mupano wake kataitoswera tiri tese kumasofa iko. Alright. Saka mimi ndezvipo zvinhu zvamuri kurongawo kuti muinge muchizoita.
what's the way forward? Kuronga kwedu tirakudototiraya kutoronga kuti dai mari idzi dziri kubviswa nevanhu dzekuti tibatsirike dzakwanisa kusvikira mumaoko medu, but vakomana ava vasi kukwanisa kunge vachitipa mukana wekuti isusu tibate mari. Even chero kumakotsi takasvika tinongonzi imimi nyarara yari soda kuti vanhu vazive kuti muri hama dzachona. Munotoendawo kumakotsi mimi? Pese panoitwa koti tinenge tiriko, but Sarwaka kana akasvika kwanotanga kuadresa vanhu vake otiti mimi nyarara yari soda kuti vanhu vazive kuti muri hama dzachona because munogona kuzotewa. But ini ndikushamisa kuti vanhu vakaziva kuti ndiri hama yachona vanonditeera vachinditeererei chavanonditeerera chachona. But kana mimi muchitomboya kumakotsi ndakatomboya kukoti kainiko sei musina kundiuraya sezvi mamuchitaura kuti munogona kuuraya sei musina kundiuraya iyoyo. Wakosati wabudisa information yekunyeba, but izvezvi wabudisa information yekunyeba kana uchida kuti ndikuuraya ndokuuraya unondiudza kuti tosangana papi, ndopanambokuudza kuti iwo sarudza kuti uda kuurayirwa kupi. Ai mimi mutote mafaniza katodhakwa mimi ina ndityi inini iwe mutazo kundiudza iwe one munhu kuti inini ndikutokudza kuti ndoti pasi nezano makuseti kwandiri ndotopinda muZimbabwe macho amuna kuiona video retira babblers munofunga kuti ndakaita rekugugula amuna kundiona ndiri ikoko Zimbabwe amuna kundiona mavideos makawanda andakabudisa ikoko mobva mataura kuti inini munhu iyo Zambia yacho ichitonditya mutaura kuti iwe munhu ndazouraiwa nemi imi muri kutorerwa brother yenyu kunge huku kudaro ari kungotorwa imi muchita shandisai simba iro ramuda kushandisa pakuisa izvozvo munomubuditsa munenge mutori ndine problem yekutotanga ameno ende mutotanga mutori vanhu kuti makatopuza mutone problem imimi and I don't believe kuti mimi muri ningirikini munenge muri mabrother acho chezvezvo enda totatori video ningirikini papapa titomboona but manje munenge musina data ofuti mimi sezvoyata anodzingwa. Zvakamuomerewo. Aiwa, muzati zvakandoomera. This is a serious issue. Toda kunyazoziva kuti munhu hanzi abuda. Imimi muri kutoita zvenyu tanga muri kutotamba kutanga muri kutorwira kuti haasi kumubuya haasi kutiisawo pa WhatsApp channel ipapo muda kuita popular kuti makaita popular muzodii mudaita ma celebrity chii chakadaro ichocho. Ngachiisa kama account yedu then mari yacho toibatira mu account medu. Account one aiwa kwa makaidya musataza kuti mutsvaga lawyer malawyer akaiswa wani toda kuti munabude panze izvi vari kuswera vachienda kumberi nagambakwe ndiyaitombonza arida kuisa poison last week musi wefriday gambakwe haana kana poison uyo arikunzvenga nyaya aiwa ina handisi kumboti ndiri kusimbisa gambakwe naona ndisiyana nemazita evanhu kunongedzera nhinganzi adoita chakati nhingadaita chakati zvekuita seko zvamunomningira makamutarisa uyo anotisa poison ipiko gambakwe uyo nekudzungara kwakaita kwakwe imimi chiko nemo futi munenge ndosandoti imimi munenge mune problem yekuti munenge musiri kuziva zvamuri kunyatsoita so chii chakadaro imimi kana muchitumba maakaunti adaizo makambotsvagawo lawyer here imimi semhuri kwete zvoda kumirira nyika makambotsvagawo lawyer semhuri here makanoriisawo paground kuti rumire naye. Hatina mari yanzi ari kulendi zvimwe zvinhu zvaina zvinoda mari ndo zvadaiudza Sarwaka takati aya maloya aya kaya daita mabhisa maloya aya agamba apo aya then toshandisa mari iyi iri kubviswa nevanhu vari kubvisa mari zvechokwadi mari iri kubviswa nevanhu yakawanda totsvaga lawyer ndakatombomuudza kuti 25,000 yabviswa yanzi tidzorere munhu kumasofa ine tambotsvaga lawyer tambotanga tapedza nyaya idzi. So apa panyaya yanhingirikini nyaya yemurunya uchika nyaya extradition ka nyaya yekunzi adzoswe kuZimbabwe ndo nyaya yahombe kaiti kunya uchikiwa ya ndo nyaya yahombe dzemasofa idzi munhu tinoona ngomuti asarudze masofa pane mamwe masofa atinawo pana azi makabva matosara mushungwetowo dhiri renyu remasofawo zvenyu omega ndo kwatiri kupota tichiwana dzimwe mari dzekudya because dzimwe nyaya dzatinongonzwa dzichibuda zhinzi tazovabhadharira rendi chikafu chavanenge vachititengera vanhu ava hachikwani chishoma chikafu chavanenge vachititengera saka iwo toda kuti aiwa imimi mukutaura voice renyu munhu wechirume muratidza muri munhu akagwinya mungada kutengerwawo chikafu chekuita seiko hakuna handiti mukutoenda kubasa kwenyu kwamukutoshanda muda kutengerwa chikafu nani chazvimbondiudza imimi munhu wechirume mukadzi wacho tingatonzwisisa imi muda kutengerwa chikafu nani. Aiwa handiti mari iri kudhonirwa nevanhu kana ichinzi mari iri kutenga chikafu chepamba haisarudze kuti hanzi voice rinofanira kunge chigwinya chero munhu kana une nzara unogona kungotaura zvinotonzwika.
Hayi ndatokutadza iwe. Adziwe mari ari kutitengera chikafu. Hayi zvinosekesa munhu murume unotengera chikafu nani. Aiwa inanda marunzi ndenda zvandoda munapa akanda murume unzi anotengera. Anyway, on a serious note, but mimi blazo wenyu ane mota and that one is not a secret. Ko makadi kuita plan yekutengesa mota kuti munhikine kana muri nyasori serious nekuti munhu abude mu. Chinoitika manje motikari kai mota iripo but manje chandikuona ndichiti Gulezi vane mamwe matauriro avanenge vachitopa motikari. Kozi Gulezi vari kuti motikari ndeyangu. Gulezi ngatitengese motikari vari kuramba futi. Munhu anenge akuprotecta wakazvinhu zvemurume wake. Saka vari kuprotecta motikari yemurume. Isusu tinoda kuti takatengesa motikari tobhadhira lawyer murume wodzoka panze. Andikana munhu akabuda panze anokwanisa kushanda kutenga imwe mota. Zvakangoma kunonzi kuseka nhamo serugare. Imimi munofanira kuitawo action. But inini hangu honestly I don't even know you. Indangoona makundifonera makanhikirikina iyo nyaya yedu yekuisawo nhamba pamachannel iyi. Makundifonera makungondiudzawo zvinhu zvemunenge muchida kungotaura. Ende vanhu vakawanda vari kungofona vachingotaura zvavari kuda kungotaura. But imimi nhachikumbira kuzoona face yenyu toda kuiratidza maZimbabweans. Face yangu? Ndoda kuiratidza maZimbabweans. Face yangu ndokwanisa kukusendera mhene kuti unoda unifondera nevidhiyo kwere ndambonzwa uchindoona unge inini ndiri nherera uchindodzora hanzi munenge musina data unge mudzingwa. Inini namudzingwa there is a difference between badza nembezo. Inini ndiri badza uye mbezo. Musiyano wenyu uri papi mimi? Because mudzingwa ari tokomplaina achiti tiri kutoda mari dzedu dzatakabvisa. Shosho imimi mobvisirwa mari namudzingwa akutoda mari yake back. Imimi muri iko shosho mazeruma nemazevoice akadaro. Anoiwana kupi mari yacho mudzingwa anosenza panonzi paCreden Farm baba vanotambira mahamba avatambire mari na mudzingwa anoiwana kupi mari wendo saka ari kutoba mari mudzingwa. Oza mutauri mudzingwa anotoshanda kupurazi zvechokwadi. Anoshanda panonzi paCreden Farm secha zita randakuudza iroro kana uchiziva zvemuno muSouth Africa. Aizvo. Saka mutati mimi tinenge tichiswera chiitirwa noise. Anyway it's okay. Hapana munhu ari inonzi chii? Hapana munhu anganhingirikini angaswera kujajira vanhu inzira dzekurarama. But zvaanoshanda paCreden Farm papa ari kuti akabvisa mari yekuti abatsire brother yenyu. Handiti chakakosha kuti munhu abatsirike. Imimi handisi kumbonzwawo kuti makamboisawo mari kwose muriwo imimiwo hamawo shamwariwo dzimwo. Pane mariwo dzimwo dzamakamboisawo here? Because hatisi kumbokunzwai pataura nyaya dzemari. Tiri kungonzwa pakupuhwa kwenyu kwemari chete. Inini zvandoda kuzobata sister vari kuZimbabwe ndimbonzwa kuti mari iriko here. Because nezuro ndakanzwa kuchinzi mari yese yakadhonedwa kuZimbabwe haisati yauya. Isusu mari hatina semhuri hatidi kunyeba. Ndosaka tanga takuti takuda kutengesa motikari but Gulezi vakataurawo zvavakataura pamusoro pemotikari iyo kuti ngatisaitengese. Hameno zvavari kuzviitirawo. Kuna vamwe vanhu varikutaura kuti haana kusungwa futi kaimemi chii muri kutiwo kudini nenyaya yacho? Saka kana vaita haana kusungwa kurimanda ari kutsvagi. Ndakanzwa ndiani pane kamwe mukadzi so kanotaura panhingirikini ipapapa mheno zvenyu zvemunenge muchingoita zvepolitics dzekuma-WhatsApp. Hanzi anonzi Jojo Ballista. Ameno kana rito zita racho handinyatsoziva. Ndiye ndakamunzwa aita hanzi haana kusungwa. Chokwadi chamuri kufanira kungoudza vanhu ndechekuti haana kusungwa pane zvise zvamuri kuita. Anotopengawo ya. But kama mukangoti munhu anotonhingirikina ngoti zvinhu zvenyu zvacho zvinonetsa kuti zvinzwisisike. Saka pamakuita plan ipi because handiti kunhingirikini zvakaramba here kukotu zvakaramba kai. Makuita sei mukunda kuhigh court muri kuda kudii papape because kunodiwa mari kakuzonoapply imwe nhingirikini mberi. Ipapa tinoda kuenda kuhigh court saka ndozvandaa kuti inini ndatotraya kuti ndimboenda kumba kwamudzingwa ndimboona kuti atidzorere 25,000 yeye anga akapiwa kuti deposit yeyo. Kana akadondinetsa tomuuraya futi. Yenye ngonza zvikura. Amanaka yanzimbwa dzinokura izikadzi. Zvafana munanga gonza achiti tokusvasvanga tokurakasha ungati anorakasha nemadyirwo anoitwa ma-election. Ndozvamuri kungotiitirawo panapa. Zvakaoma hazvo. Imi moti hadze toda kunomura aiwa but nyaya yekuti imi moti muda kuenda. Because unoona kuti chinoitika ndechekuti chimoti nhingi toda kuendera tokunotomura tokunoti munewo makambouraya here kumashure. Kana munatozvidzidziro ipapo because tonazoitira reference takuzokutsvagai toziva kuti imimi muri kuuraya muri kupi.
inini ndiri South Africa muno mudzingwa ndinomuendera mbabake mudzingwa ndinobaziva inini but ingori nyaya kuti kakawanda but ndinoenda ka ndinosvika asipo saka apa ndoda kutoenda nhasi since iri long weekend kudai. Asi chokwadi chekuti akadya mari munacho here 25,000 handisati ndaziva kuti akaidya here pamwe anogona kuti akaichengeta but nekutiza kwaakaita nefoni yangu mudzingwa anofanira kunge akadya mari nenyaya dzake dzimwe dzati kuzonzwa dzichibuda achida kuronga tumadhiridhiri achitanzi ngatitei kuti hanzi sisi vachona vari kuda kuuya kuSouth Africa vanouya kuSouth Africa kuzoiti ini ndagara ndiripo paground but vari kuda kundijamba vari kuda kutotsvaga mumwe munhu akati puseiwo kuti vanodya mari vachishandisa iyi 25,000 yachakabva kupi mungaita nyatsotazive yakabva kune munhu wani yakabva kune vanhu vakasiyana ndada kutonyatso kuinvestigate ndingonzwisisa hangu ipapo because inini I'm curious now kuti mukuramba kuti ndingakadai so ende makutokomplaina kujambuka makutoona kari kadhiri kanodyisa wada kutodyawo kaini 25,000 yakabva kune munhu wani 25,000 yakabviswa nemunhu wani ndakanganwa hangu zita rake kuti anonzani but 25,000 yakabva kune munhu wani yakangouya kahwani kunzi 25,000 idzorere munhu wemasofa 25,000 yake. Okay. Pabo. Saka paturoti ava vanhu ava kutoita business kutotora mukana wekuti mukomana ari kurimandi vakutoita mabusiness ekuti vadye mari. Manje zviri kunetsa nditi mamuri kuti Sarwaka kudidi malawyers anofanira kuti aite seachinjwe bozi anzi malawyers kudidi zvimamuchitaura bozi gamba kwakati pakunikina kwake akatotanga anga akaisa ake iye malawyers kureva kuti imari yake anenge achitoreza nevanhu vekwake kuchannel kwake haana kumboya munyoka yemabhunu munhikirikini mame achiti ngatireze mari akatozvita kuchannel kwake nevanhu vake vanomuteerera handiti izvezvi so Sarwaka ari kuti akungosiyira zvinhu kune vanhu velegal vaita zvinhu zvavo zvelegal vanhu vemutemo vemalawyers saka imi muri kuita sei papo muchajoina vanhu vechilegal here vanhu velegal tangati hatidi kuvajoina because takajoina vanhu velegal tatopa Sarwaka access yekuba mari because mari iri kubviswa nevanhu kulendi chero takanzi tachinja malawyer mari iri kubviswa nevanhu inokwana but malawyer ari kunzana nezvikwereti kane mari dzaasina kupuhwa kamukuti mari dzikunonha dzokwana mukuti kudiwe ndo pati kuti vari kutora mukana wekuti mukomana ari mukati vari kutora mari vachidya because ukada kuti azoti Sarwaka pekutanga aiti kana pakadonetwa mari aitira kuti nhasi tareceive 1,000 tareceive 4,000 izvi ari kungotaura kuti tapiwa mari pakaipa haachataure manhamba emari akungotaura kuti tapiwa mari saka ndokuona kuti mari iri kubuda kuvanhu yakatowanda ende 25,000 payakauya ndakatoiona zvichokwadi 25,000 hatisi nyaya dzekuti hanzi 25,000 but kana makaiona ikaya makatibva maibata imimi ivo ndo vanenge vaita hanzi tine maorganization but maorganization achona avanenge vachiita hanzi vari kuita maorganization ndakutotadzoto zvinhu zvekwesout zvinhu zvaina ndezvipi alright iri bye bye handichanyazo bozi zvinhu zvenyu ina handisi kukunzwisisa zvamukutaura otherwise muhongo ndiuraya futi baba zvamukutaura zvizoita pane zvimwe zvinhu zvaunotoona kutika munhu iconfusion ndiri brabecho munhu wese angochemera kuti hama yanyoka yemabhunu mazimba aiwa but imi makanditarisa do you see any fear ndosanga munhu anotya vanhu nderini kana kuti iwe ina handisi munhu wekuti unongoita zvekundondinga unongondipinzira utori kwauriko kuti kulendi yatisangane pakati rauda izvozvo zvatopera kwete kuita zvekuta kundiudza ufanira kundireminder unongoti yatisangane pakati wobva wazonyatsouya wonyatsoondoona live handisi munhu wekuti ndinochikidzirwa nezvemutv ina ndichikidzirwa nezvemutv but anyway that's not the issue iyo munotonga mega ina ndisangana chekutaura pamusoro penyaya yacho ndo type yemakoza amwana atiri kungorisivha vanhu vari kungofona ndini ningi indakutoshaya kuti ndotiwo kudini nyaya idzodzidzi for now before I disappear panapo kune vari muSouth Africa kana uda kuregisterwa company yako ubva wavhurirwa FNB business account bata ve-education research ana mukoma owen vanokuvhurira vokuregistera chinongodiwa ipapo chete ivalid passport yako zvekuti hauna work permit kana kuti start permit hazvisina basa chinongodiwa passport yako usasaenda uchinokumbira vamaaccounts evanhu kuti ndokumbira kuisirwa mari yangu because unozotizwa nemari ukazoshaya kuti mangwana unozodii saka iwozvo unongoita cheteka tora nhamba dzaowen womubata okuitira yako account
zvatopera. Hapana zvimwe zvekuzonzi chinchi, hazvina makonsekwensi, hazvivhiringidze. Unongonofonerwa, ungomufonera uri papo, okubvunza madetails anenge achida, utori kwauri ikoko. Izvezvi kutotora nhamba izvo ukatanga totaura naye zveso, unoona kutozoti panotozodoka ningirikini vakutopedza process yacho wautoitirwa zvinhu zvako. Saka contact him on the numbers that are showing on the screen. Anokuitira zvaaeasy zvekutozoswera muchinetsekana. Ukagarawo necompany registered, I think makuziva futi mabenefits azvo, wotoisa paside yakutokubatsira pane zvinhu zvinenge zvichazoteera mangwana.